Pane chitiko chinoshamisa chinoitika kumati Blayland. Apo patoona kuti aiwa pane maarmed robbers anobatiwa, anouya achitaura mashoko ekuti aiwa ED Mnangagwa son is our boss. Azvipere mushe sanapinda mashoko anobuda nyongo muzara nhasi. Apo patoona kuti munyika yeZimbabwe hapana patiri kuenda. Need the regime and Mnangagwa not to subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinam the news day. Pane apa information yacho aina kuzo exposiwa zvakanyasa kunakisa sezvamunoziva. I was looking for the first family. One of the this headline running by Chinzi. ED's son is our boss. I'm the robbers. Chindra Bidney now in Chinzi. Five men on the robbery gang alleged masquerading as military intelligence and police details. Name dropped members of the first family before extorting 9 fame in the Matabeleland region. Three of the suspects are Mnyaradzi Charakupa, Victor Jada and Tawanda Mangi appeared before Blawe magistrate Evelyn Mazingaire yesterday, charged with impersonating the public funds. Thomas Kanubuda nyugo pana pationa kuti aiwa, yes, these guys they are involved muma robbery, ma armed robbery, but nawo iri very concerning ndeye kuti vane vachitaura mashoko ekuti aiwa boss wedu mwana wemutungamiri wenyika. Zvatinoona kuti aiwa zvinhu zvisinga expectiwe munyika yeZimbabwe kuti aiwa vana vemutungamiri wenyika vanonzi aiwa ndo boss ari kulida maarmed robberies, ndo boss ari kulida mukuvhaileta marights evanhu, vachiuya vachiabhusa vanhu, vachitora vanhu zvinhu zvavo, vanhu zvavanenge vatambura vachishanda. Zvatinoona kuti aiwa this is not expected, this issue must be addressed. Ifano yasi kuonekwa kuti aiwa ichokwadi here chiri kutaugwa, kana chiri chokwadi poitawo macertain measures anoyasi kuitwa accordingly. Tudze mafungiro enyu motikudiva musoro pechitiko ichi chamhundutsa vanhu. Pindai kume section yemedu, musanosubscribe or like, turn on the bell icon.